A strong message to every concerned Zimbabweans. Nyika yedu payasvika yakafanana nemudzimai akazvitakura waakufanira kuti achizvara. Nyika yedu yakatakura independence, hatisati tava neindependence. Yakuda kusunungurwa kuti vanhu vane rusununguko. Tanga tichitaura nguva yese masocial media. Saka tikacherechedza kuona kuti nekuti takadai tine vanhu vatinotaura navo muarmy, tine vanhu vatinotaura navo kumapurisa, vanova vanhu vatinoziva. Right. Vanhu ava vose mukutaura kwese kwatiri kuita kwese, tanyatsokuongorora tikazviona kuti hakuna kana army imwe ichazosumuka kunyanya gore rino risati rapera ichiti iri kurwa naMnangagwa. Asi vatiri kutaura navo ava maarmy members, vanova vatinoziva isu vari kwakasiyana siyana, vari kudisa chaizvo kuti nyika isununguke. Kureva kuti vanhu vose ava maarmy members eno aya, vaduku ava vamakamaflasha, ava vokungotumwa ava kunodisciplina nokupfuura ava, havasi kufara nechimiro chiriko, asi vari kutaura kuti vati nyepe kana kunyepa nhema vachitivo vangagona kusunungura nyika kubuda vachinosunungura, hanzi hazvikwanisiki nokuti tinoshanda necommand. Ende command yacho iyoyo kwainobva ndiko kwacho kurudliswa, vakuru vakarumiswa. Saka hapana pavangatendera, vangonzwa kuti pane umwe uda kupanduka, vanotomuhenga umwe akatarisa. Ndo mutemo wearmy. Hama dzangu, tichiongorora sekuti tose tiri concerned nokuda kuona nyika nefuture yenyika yeZimbabwe, tanyatsokuongorora tikaona kuti zvaakudiwa iarmy, sezvatangotaura kudhara kuti army yedu iyi ichatotendeuka ichiuya kuarmy, army yenyika ichatendeuka kuuya kuarmy yedu. Tiri kukurukura nemayuthi ari muHarare. Mayuthi ari muHarare mazhinji atinoziva, ari muMbare munana Matapi muya muShawasha, mayuthi ari muMajoburg. Vanotaura muromo umwe wokuti pfuti ngadzibuye, havasi kungovhunduka chinhu. Tiri kukurukura nemayuthi ari kuGweru kuBulawayo, Masvingo. They are prepared for war. It means Zimbabwe is ready for war. Saka zvisakushamisai kuhwa rimwe zuva kuchichakala nokuti kusiri kufa ndekupi, tiri kutongourawa zvishoma nezvishoma. Zvisakushamisai kuhwa kuchichakala muHarare, chakala muGweru, chakala muBulawayo, chakala Masvingo. Zvisakushamisai chakala muBedbridge. Zvisashamisa zvinhu zvakaita seizvozvo. Asi semukadzi unenge achizvara unogona kuuraya mwana achizvara. Ndiri kurevei? Ndiri kureva kuti muZimbabwe wese kwauri, uri kushanda kuUK, uri kushanda kuSouth Africa, uri kushanda kuZimbabwe, uri kushanda kuBotswana, uri kushanda kuAmerica, wherever, ndiri kurayira shoko iri kumaZimbabwe ose ari ikoko, kuti garai makaprepare mari yakawanda yokubatsira. Zvinhu zvichitanga, munofanira kuva nemari yamunogadzira kutanga iko zvino. Mukagadzira mari yenyu inotanga pa$10 kusvika ku$50, nyika yedu inokwanisa kusununguka.
pamunongohwa kuchichakala tichagona kuvhura chikwama neakaundi mamunokanda mari inenge ichibatsira kuti nyika ikurumidze kutorwa pasina kuteuka ropa rakawanda. Hatidi hondo inoita seyakamboitwa nguva yaSmith yakaurayisa vanhu vakawanda ichitoresa nguva refu. Tiri kuda hondo inorwiwa yohwiniwa within 1 week. Nekuti tanyatsokuongora muvengi wedu tikaona kuti muvengi wedu havasiri maZimbabweans, havasiri masoja, havasiri mapurisa. Vavengi vedu vakuru vamapurisa nemasoja. Tumasoja tunoshandisiwa tunotumwa tusingatodi. Saka mari yamuri kuunganidza tikutiunganidzai ndo mari yoga ichasunungura nyika. Nekuti pachava namafront members vanenge vari pafront vachitamba pafront vachidhifenda nyika nemuviri wavo vakabata futi. Imi vazhinji hatingaiti tose hondo. Vazhinji munenge muchidhifenda nehomwe dzenyu kwamuri koko unongoisa mari yako muakaunti. Saka kutanga iko zvino kana tikaona vanhu vasvika only 1 million vanoti vakaunganidza mari inosvika inotangira pama$10 kusvika pa$50, ndo mari yatiri kuona kuti nyika yedu inokwanisa kusunungurwa. Kana varipo vatounganidza mari iyoyo, takangomira izvozvo kuti kana vakaunganidza vanongotaura seizvozvi. Ipo pano pachaneli yedu iyoyi vanongotaura kuti tiripo taunganidza tiripo. Vakangosvika 1 million muchadawo kuchichakala kuZimbabwe. Pekunotora pfuti tinopaziva totora pfuti papi. Musatityira panyaya dzepfuti. Chiri kudiwa imari yokuwedzera nekutora pfuti kwacho patichitorera ipapo. Nekubatsira zvinenge zvichiitika panguva iyoyo. Because hakuna musoja uchatora nyika yeZimbabwe kuidzosa kubva kuzvigananda. Watiri kutarisira kuti ahore mari iri pasi pe$10,000. Hatisi kutarisira izvozvo. Tiri kutarisira kuti hondo yedu within 1 week nyika yedu inenge yasarendiwa back kwatiri. Kusvika vana veZimbabwe vafara kuti nyika yamaoko medu, zvigananda zvose zviri kuzotiza. Zvokuti imi moga muchaita unonzi munhikwi urufaro. Saka whenever kana kuti wherever kana kuti anytime when you are ready, just say yes paWhatsApp iyoyi, pachanel yedu iyoyi. Munotaura ipapa kuti we are ready. If we see that you are over 50, you are over 1 million, then we can start. Ungagona kunzwa umwe achiti maunotsvaka mari nesu, tiri kuda kusunungura nyika. Asi nyika igunosunungurwa pasina mari. Rusununguko gunosunungurwa nemari yako iwe kwauriko. Vamwe vanobvisa mari, vamwe vanoshandisa muviri wavo. Saka kana mava ready tichazokutsanangurai mastructures adakamira sei. Hatina basa nokuti zvigananda zviri kuhwa message. We don't fear them. We can confront them. Vachasangana nebullet. Bullet vachasangana naro. Vazhinji vanondifonera kuti zvii zvamuri kuita. Ndikaudza kuti ndo zvitoripo. Kwevo vari kungobudawo pachena wani. Ko vari kuvanda here. Tarwadziwa nokuona
lecture yedu achipiwa nzungu dzemari. Vana vechikoro vachistrika nekomiti yemalecturer yabato yasungwa. Saka muZimbabwe hamutendegwi kutaura zvamunoda. Neivavo vana vechikoro vamuri kusunga vachistrika, one day muchavagwadama, because they will be the bosses. Masoja ose anomira naMnangagwa munguva yatichatanga hondo iyi, vanonomira naMnangagwa kusvika Mnangagwa achidzingwa, muzive kuti chigaro uchaita uchinongedza neruoko kuti ndaimbori musoja. Hatina tsitsi newe. Nyika iri kufa zvauri kuona, uri kubva kumba kusina zvokudya, wadla porridge uri musoja, hauna kana nebhasikoro. Mari yaunogura iteki kana bhasikoro. Asi uri kumanya unobata futi kuvhundutsira vanhu, nokuti kubata futi wakanongedzera munhu uri kuthreatina munhu norufu kapo. Munhu uri kugwira kuti iwanewo mari uhore. Zvino kana ndichiri mupenyu ini pano, ndiri kuwa pandiri ndakagarwa nemweya watongogara. Ndiri kunzwa ndakagarwa nemweya waHerbert Chitepo, waJaison Moyo, kwete waMugabe nawaMnangagwa. Vanhu ava vakatiurayira vanhu vakanga vachida kuunza Zimbabwe. Zimbabwe yakanga ichida kuunzwa naTongogara naJoshua Nkomo pamwe chete naMuzorewa. NaBanana wavakazonyepera vachiti waita ngochani, vachitaura nhema, vachishandisa politics dzavo dzokuti vamuwisire pasi. Saka izvezvi vari bhizi kunotora zvikwereti kunze kwenyika zvokupfumisa vana vavo kuti ivo zvava kufa, vasiye vana vavo vachirara pamusoro pematiresi, matiresi yakazadzwa mari, dzimba vachigara muimba inoita ngedhorobha rose reimba yemunhu umwe, kwete imba imwe chete. Dzimwe vanodzitenga kuna naUK, kuna naBelarus, kuna naDubai. Tungwarara watova nemusha kuDubai, wauzvigarira Dubai nemari dzenyika. Saka vana veZimbabwe muchatambura kusvika rini? Muchatambura kusvika rini? Tiripo isu kuti tishandise pfungwa kuti tingaita sei kuti tidzinge zvigananda. Vanhu vese vari kushayiwa kuti toita sei. Hondo yeZimbabwe ichatanga usiku. Muchangonzwa kunzi usiku humwe chete Harare, Masvingo, Mutare, Bulawayo, Gweru dzakakombewa dzose, hamuchafambiki. Muchangova izvozvo. Within 1 week vanenge vatiza. Nyika yedu yakadai so inyika inogona kupinda 4 times muSouth Africa pauduku hwayo, asi paupfumi inopinda 4 times South Africa. If you check one man pavanhu vari kudla mari ivava vari kubenefita muZimbabwe havasviki 100, asi 1 wavo une mari yakawanda kupfuura mari iri munyika. Saka munhu 1 katori kanyika, munhu 1 kanyika, nokuti wakabata ikonomi yenyika. Saka hatingave tikatenda zvinhu zvakadaro zvichiitika. Chinhu choga chinosunungura nyika vana mai nana baba kwese kwamuri, haisi vhoti, kunyanya muZimbabwe. Zimbabwe haisati yava redi kusunungurwa nevhoti. Ndinoshamisika vose vana Tsvangirai, vana Chamisa vachida kusunungura nevhoti. Mugabe wakabvira kutaura kuti ZANU-PF haigoni kusunungura nyika yedu nevhoti. Mugabe waizokutaura kuti nyika takaiwana neropa, unoida unofanira kutewa ropa.
akanombotaura kuti kana ndikatenga hembe ye$4 kana ndakuitengesa handingaitengesi ne$4 ndotoitengesa ndotoiwedzera mari kana unoida wowedzera mari pamusoro. Saka vanhu vanofanira kutsvaigwa panofanira kuti inonzi kukura hundi inofanira kungoitika kusecurity iri padhuze yosina Mnangagwa. Apa hatisi kusekerera, apo tiri kuita ngorakasha kungoregedzera kana vasingadi kusiya. Handiti tavapa chanzi chokuti vasiye kuramba. Why tichiita seizvozvo? Pavanhu vamunoona vose vanofamba naMnangagwa vane mazita akasiyana siyana ewaya munongonzwa vane masenema akasiyana siyana. Vanhu ivavo ihama dzaMnangagwa dzose. Vamwe vazukuru, vamwe vana vokwababa munini, vamwe vazhinji that's why muchiona vachibva kuZambia vangonotorana kuti vaiti zadzane. Saka SBM wakafa neizvozvo, wakada kutora nyika, asi kuti wakasvika paakashandisa method yekuratidza kuti haasi kuziva kuti kwese kuArmy nekupi kwese kwakaiswa vana vaED nevazukuru nevana vavakoma nevana vokwana mainini. Ndokuti zvakaita kana mai vake vava nevana CC5 nevaning'ina 3, vana vose vavakoma nevaning'ina vaMnangagwa varimo muZimbabwe vakazara ndovakachengeta Mnangagwa. Saka isusu chatinetsa kuti tizive kuti iye chaendewopi. Chatinongoziva chete ndechekuti wese ari kufamba akaprotecta Mnangagwa ihama yaMnangagwa. That's what we know. Izvo toziva. Saka if tavaya tati stop tiri muHarare kana masvingo tikaona mwana kuti tori nekachifuta achiti ndauya kuzoprotecta yeye what hatina kana hatitauri naye kana rwere musoro chete chaitora tavazvizive. Musava neproblem. Ndoona vamwe vanoita problem vanoti munongotaura pazvivhitivhiti kuchidai aiwa tinotoziva zvatiri kutoita. Hande munoziva kuti kare vabereki vedu vakashandisiwa nemaovheterieni waya kwakusina mafoni, ndo vanga vari mafoni acho vaifambisa meseji, ndo vaishandiswa kunoenda pakaipa kunocheka kuti varongo vari papi, ndo vaishandisiwa kufamba maovheterieni akadhesi akawanda. Vamwe vasikana ndo vaishandiswa kubvisa hosha dzemaovheterieni nekuti vava vanogara musango. Saka vairepa vana mai vedu. Tongotiwo pamwe isituation yacho inguva yehondo. Kuchakazoita kuti vapiwe $50 aya, 50,000 aya voga. Vakatadza here kustrika kuti hondo yatina kuiwana toga. Tine vanhu vataitoisa padhenja vana Chimbwiro nana Mujibha vakarwa hondo, ndo vakatora hondo kupfuura movheti nokuti movheti yaigara akawanda. Vana Mujibha vaifamba masikati machena vachionekwa nevarungu vachidini vachinyepa vachiprotecta. Ndo vanhu vakatoprotecta maSoviet muri kuona iwaya yakasara kudai, ndo vaitonyepa kuti hatina bvira tavavona. Otherwise dei vaida kuti vafe upenyu hwavo hwanga huri mumaoko mana Mujibha nana Chimbwiro. Vaingotaura kuti apo endai munoona. Kouya havo mahelicopter achiuya nemabhomba achiposera ipapo. Ndo zvaigoneka muna Smith izvozvo. Asi vakavaprotecta. Nhasi uno havachagoni kuvaprotecta, vakudya voga. Mari yakudyiwa nechimwana chakaberekwa zuro chinenge chine 42 years chakutofuta kuti vanhu vatatu kana vanhu 4 chiri 1. Dama iri kukora kuti amheno bvudzi kukora nemari yevanhu vose. Ndaramba zvinhu zvakaita seizvozvo. Ndaramba chiri kutoimba kuti 2030 baba 2030 ndaimbaso chitoimba kunakidzwa ngatite mari. Aiwa, ndaramba vana Mujibha havana chakawana nokuti kuwana kwana Mujibha vaifanira kuhoresewa pakapiwa vangu ma50,000. Iko zvino tatovaona kuti vautoteerera vachizama kubraiba maovheterieni
vachivavakira zvimba, vachivacherera mvura. Vari kutowedzera kutokanganisa. Vari kuziva kuti ava vanhu vanoziva pfuti ava, saka tofanira kugara takavabhuraibha. Kutya kufa kwavo kunoita kuti vavakire movha itereri, nokuti vanotya kufa. Saka inini ndakutozviona kuti hatingagona kunyarara zvinhu zviresheka. Vari kutya kufa iko zvino. Saka vana Mujibha, ZANU-PF iri kuvakwereta, nekuti dai vakapa maovheti vakapa vana Mujibha, vatopa nyika yese vana vavo ava vaizokwanisa kubatsirika kubva ipapo. Zvino iko zvinova kutokwereta futi nevana ivavo vavo, hapana mabasa avazokireta futi. Munhu wese wakuenda kunze kwenyika. Saka tingati ichiri nyika here inoraniwa vanhu vakazara kunze kwenyika? Nyika here ina purezidendi unopinda nevhoti yevanhu 2.5 muvanhu, munyika ine vanhu vanodarika 16 million? Zvinhu zvakaresveka, hama dzangu. Pafunge, mupatarise, mufunge kuti munode here